Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako yekunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvinoitika kana partner wako asingakuoni, uye maitiro ekudzorera mwoyo wako. Gara zvakanaka, bata mwoyo, uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, zvinosuruvarisa kana munhu waunoda asingakuoni. Unonzwa kusurukirwa, kusafara, uye mwoyo unorwadziwa. Asi nhasi tichadzidza maitiro 5 ekudzorera simba rako, hope uye rudo mumwoyo. Kutaura zvakanaka. Taura nemunhu wako, asi zvine mwoyo. Usingatsamwi. Kutaura zviri pachena kunodzivirira misunderstanding. Nyatsozviratidza manzwiro ako, asi usashandise mutauro unokuvadza. Kupa space. Dzimwe nguva munhu haasi kuoneka nekuda kwezvimwe zvinhu. Kupa space kunobatsira kuwedzera clarity mupfungwa dzako uye kune relationship. Self growth. Shandisa nguva yekuzvichengeta. Dzidza chinhu chitsva. Ita hobbies. Uye simbisa pfungwa dzako. Simba rako rinodzoka, uye unozviona wakasimba. Positive support. Tsvaga shamwari dzakanaka. Kana community inokutsigira, vanokupa advice uye rubatsiro panguva dzakaoma. Hope and patience. Usakurumidza kutya. Hope inodzoka, uye patience inokupa clarity. Fungisisa zvinangwa zvako uye gara wakasimba. Shamwari dzangu, izvi ndizvo nzira 5 dzinokubatsira kana partner wako asingakuoni. Gara wakasimba. Hope yako ichadzoka. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai mose nekuteerera Nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions. Nguva dzese gara wakasimba uye rangarira. Hope is always around the corner.